vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi hello brother Nashi, muri sei zvenyu? Please post my own story. Makavikawo chitupa changu. Ndauyawo panapa pachannel yenyu because ndinewo nyaya yangu yandikudawo kuti munge muchizoiposta. So my story, it goes on like this. Mukoma ndainge ndimbori muroi. That is my confession. You know, panapa pachannel penyu ndinogara ndichingonzwa uye zvekare ndichizoona vamwe vanhu vanenge vachikomenta mumacomment section, avo vanenge vachitukirira vaya vanenge vauya kuzoreurura vachiti inini ndiri muroi. But chavanofanira kuti vange vachiziva vanhu ava mukoma ndechekuti munhu usati wamutuka anenge auya kuzoreurura achiti iye muroi, unofanira kuti unge uchiziva kuti kana uri muroi zvinonetsa kuti unge uchizozvinzwisisa izvozvo kuti zvinhu izvi zvauri kuita it is nothing but witchcraft, because zvinenge zvitori very addictive. Zvakangofanana nevanhu ava vanenge vaine mweya yechihure kuti mukadzi anenge aine varume vakawanda vaanenge achirara navo, zvekuti mukadzi anokwanisa kutorara nevarume vanenge vachisvika 10 to 20 at the same time, but asingatombozvione kuti iri ratova zispirit rinenge richikonzeresa izvozvo. Variko kani vakawanda vanhu vakadaro, saka munhu iye kunyange ukatotaura naye anokwanisa kusatozviona nekuda kwekuti panenge paine mweya dhimoni chairo rinenge richitoshanda. Saka I want your listeners to understand kuti kana umwe munhu achishandiswa nemweya, dzimwe nguva zvaanenge achitotaura anokwanisa kutotaura achitoita sekunge munhu ari kudada, but asingatozvizivi kutoti dhimoni chairo iro pachezvaro ndiro rinenge richitotaura ritori kubackground. Saka when someone uses spirit and that person is confessing, munhu iyeye anenge asingatonyatsokunzwisisa kuti anenge achitoita chivi pamberi paMwari. Take for me as an example, apo pandainge ndichiri muroi, I used to enjoy kuona vamwe vanhu vachitambudzika. Hakuna kana munhu wandaida kuona achibudirira achikwanisawo kuenderera mberi neupenyu achiitawo zvinoendeka. Ndaitopururudza chaiko kana ndikaona umwe munhu adzingwa basa arambwa nemurume, kana kuti munhu abva mukutenga motikari obva aita accident. I would celebrate. I would hate to see someone else making it in life. Ndiyo real definition witchcraft. Saka ininiwo kuti ndinge ndichizonzi ndiri muroi zvakaitika ndezvekudai so. Saka kuma areas wo kwandakakurawo ndichigara, there was this other family that came, so they were staying in the same street. Saka ndakabva ndazotanga kuwirirana umwe mwana wavo musikana who was almost the same age as I was. We then became friends. Saka ndaigara ndichienda kumba kwavo, or she would come to my house. What I started to notice was that when I was very young mukoma, ndaiva munhu uya wekuti ndaitoita sekunge ndine dhimoni rekukwata, zvekuti amai vangu vaindirova kusvika vega vaneta nekundirova, vakatoona kutoti uyu munhu handingambofi ndakamugona. And I think kuti it is very important kuti kana uine mwana wako, mwana mudiki, especially kana ari mwana musikana, to tell your daughter that it is not okay kuti kana kangosvika pamba pevanhu munhu akangonzi chikafu, tora chikafu chiri mufiriji, munhu obva atotora. It is not okay just to get into someone's home, you are given food, then you just eat usingamborambiwo kuti ndakaguta. Mwana anofanira kuti ange achidzidza achiziva kuti kune chinhu chinonzi no, you can say no, nekuti mwana paya kana akangogara ajairira kuti kana ndikangosvika pamba pevanhu ndobva ndatotanga kutodya chero chandinenge ndapiwa chikafu ndobva ndatongoti ngachiuye, ipapo mwana anokwanisa kana kuzoroyewa. So as for us mukoma Nashi, tainge tiri vanhu vekuti we were never disciplined that much by my mom, because amai vangu was quite a very busy parent since she was a single mom. Baba vangu vainge vakatiza pamba vakabva vazoenda vakatanga kunogara neimwe girlfriend yavo. So her being a single mom, this did not give my mom the opportunity to see kuti what was taking place nevana vavo. Most of the times taitongogara tiri tega, taita zvatainge tichinzwa
kuda kuswera kumaraini veita sei. My mom would wake up early in the morning, then she would go and she will start to sell whatever that she was selling, and she would only come back late. Vaizoti kana vadzoka paya mukoma vanenge vakaita kuneta zvekuti taizotovapa chikafu vatori kubedroom, vatori mumachira. So at an early age we were like the parents in the house. Amai vangu vaigara vachingoshanda usiku nesikati nekuda kwekuti she had no one to support her. So why do I say this? Kuti you must keep track of your kids. It is because when you do not know kuti vana vangu what is going on with them in terms of their character, vana vanozokura vasitomborina discipline. So ndo zvandaita mukoma, ndaitofamba raini rose ndichitokumbira dzimwe nguva zvokudya, kana kuti kana pamba pacho paine kamwana kanenge kari kadiki, ini ndinenge ndichitamba nako padiki padiki. Ndobva ndakatuma kana kukabvunza kuti mumba menyu munei, kakati mune mazepi, ndobva ndati mhanya uende unokumbira mazepi. Kobva kazouya paya tobva tatanga kudya tose, ndichitokadyira kana kutokatorera mukomanashi zvakanenge kachidya, not because I will be hungry, but ndaitongova mwana wewe wekuti ndainge ndisitomborina kana discipline. So after that ndakati ndava kutanga kuwirirana nefriend yangu, ndainge ndisingatozivi kuti amai vake vainge vari muroi. So each and every day mukoma, sezvo vainge vachirakidza kuti vanondifarira chaizvo, ndaitoti ndichikobva kuchikoro dzimwe nguva ndisitomborina kana kutombokurura uniform. Mauniform taikwanisa kuzotomawacha mama vatodzoka vachibva kubasa, tobva tatozongomayanika kuseri kwefridge. My mom did not even know what was going on in her own house. Saka ndaingoti ndichingobva kuchikoro ndobva ndatonanga kumba kwefriend yangu, amai vake vaitogara vakatondibikirawo chikafu, votondipakurira, vobva vatondipa chikafu. Ko ndaigoziveiko kuti pose pavaindipa chikafu mukoma vaitoisa mishonga muchikafu ichocho. Ndokuzotojoina kwandakazoita izvi zvehuroi. By the age of 13 I think ndopandakatanga kurota dzimwe hope dzainge dzichityisa. These dreams that I used to have mukoma, ndaingotoona ndichifamba ndiri musango, and at the end of each and every dream I would find myself ndiine shamwari yangu, uye zvekare shamwari yangu aizonditi handi ndinokurakidza kuna mama vangu. Taizotanga kufamba ndobva ndazoona kuti mama veshamwari yangu vanenge vakagara nevamwe vakadzi, but vakadzi ava manje vaizotanga kuviga zviso zvavo vasingadi kuti ndinge ndichikwanisa kuzovaziva kuti vainge vambori vanani. Then I started to see myself ndichirara ndichichera makuva, uye zvekare ndichingofamba mumakuva ndichidya chimwe chikafu chekuti ndaike ndisingakwanise kunzwisisa kuti chainge chimbori chikafu chakaita sei. So pandaizomuka manje ndopandainzwa kuti dumbu rangu rinenge rakaomarara, rakazara mhepo, uye zvekare ndainge ndava kungogara ndichidzvova zvinhu zvinonhuhwa. Ndopandakabva ndatanga kunotisa kuti there was something that was wrong that was going on, because ndaingomuka ndakaneta semunhu ainge achirara achingoshandisiwa usiku hwose. Saka ndakabva ndachizoudza shamwari yangu kuti you know what sha, ndine hope dzandiri kungogara ndichirota, ndinorota hope dzakadai dzakadai nedzakadai. Akabva anditi ndo hope dzaunorota, neniwo ndaimbodzirota hope idzodzo. So takabva tazoenda ndobva tazonoona amai vake. Then when I was speaking with her mom, vakabva vanditi ndo hope dzauri kurota mwanangu. Ndokubva vasimuka vakabva vaenda kubedroom kwavo, vane nyama yavakauya nayo yainaka zvisingaite, chainge chiri chimukuyu. Vakabva vanditi idya nyama iyi mwanangu, asi ndoda kuti unge uchizoti Makuseni ega ega kana wodarika uchitora Eve uyu, not a real name, unofanira kuti unge uchizondiudza first hope dzako, because ndaitopfuura nepamba pavo ndichimutora tichienda kuchikoro. Saka Makuseni oga oga mukoma ndaitowana vakandimirira pagedhi, vobva vanditi kune zuro wakarotei. Ndobva ndatovaudza kuti nezuro ndakarota hope dzakadai dzakadai dzakadai. Saka vanenge vatori nechijagi chavanenge vainacho, vobva vanditi inwa mvura iyi mukoma. Iniwo ndaibva ndatongotora chijagi chiya ndobva ndanwa mvura, vobva vandipa mari vachinditi iyi ndo mari yauchazonodya kubreak. Saka ndaitofara kuti mari yandinopiwa namama nemari yandinozopiwa naamainini, because tainge tichingovati mainini mainini. So mukoma nashe ndaingogara ndichingovaudza hope dzandainge ndichirota. Kudzamara manje vava
kuti patinenge ndaenda kumba kwavo vobva vazotora madota, vaiti kana vatora madota paya vobva vazosanganisa nemvura vobva vanditi inwa mukoma. Iniwo ndaisambobvunza nekuda kwekuti ndainge ndichida kuti ndirambe ndichingopiwa zvokudya uye zvekare nemari. Mukomana Nashi ndo pandakabva ndachizotanga kuvarota zvekare, but ndaivarota vava nemasimba uye zvekare vakadzi vaya vandaipota ndichirota vachiviga zviso zvavo, vakadzi ava vainge vava kusaviga zviso zvavo kwandiri, vainge vava kutondirakidza kuti ivo vambori vanani. Mukomana Nashi ndainge ndichitoti ko ava zvavari mainhingi, ko ava kwani zvavari amainhingi. Ndo apo pavakazondiudza kuti ivo basa ravo vanoita basa rekuroya, vakabva vati vainge vakasarudzawo neniwo kuti ndinge ndichizoitawo basa iroro rekuroya. So mushure mekunge ndabvuma kuhope uye zvekare mangwana acho makuseni pandakazoenda kunoona friend yangu, then amai vefriend yangu vakabva vandibvunza kuti zvakaitika kuhope uchiri kuzvirangarira here, ndikabva ndati hongu. Vakabva vanditi saka unobvumirana nazvo here zvose zvatakakubvunza, ndikabva ndati hongu. Saka vakabva vazonditi tine kwatikufanira kuti tinge tichizoenda, but vainge vakamirira umwe mukadzi zvekare wandairota ainge ari muroyi. Saka mukadzi uyu mukoma, she had gone out of the country. Mukadzi uyu murume wacho aitoita zvepolitics, vaiva nemari amai evavo mukoma, vakazoshayika zvavo. Takazoti one day vakabva vazotora imwe kombi yavo, then we drove tichibuda muHarare. We were headed towards Mondoro, handizivi kuti where exactly we were going to. She then entered into one of the farms. By then I think kuti I was somewhere around 14. Mukomana Nashi, we then drove and drove and drove until tazova almost in the middle of that farm, but I don't think kuti paprazi ipapo painge pachitombogara kana munhu. It was totally deserted. I did not see anyone. So vakadriva mukoma ndokubva vazopaka vakabva vati let us all get out. Umwe noumwe akabuda aine kamwe katsvimbo ainge akabata kari kadiki diki, expect for me and my friend. Ndokubva tatanga kufamba tichipinda mune kamwe kasango mukoma. Takabva tazoenda pane umwe muti uyu mukoma mani handichanyatsokurangarira kuti wainge uri muti wainge wakaita sei, because ndakazotanga kubatwa nichadzimira apo patainge tava kubva kurwizi, because close to the place where we had the meeting there was a little stream. Vakabva vazoti ndokwavainge vachazoenda vachizonotigezesa ikoko kana kuti bhabhatidza sematauriro avainge vachiita. Mukomana Nashi ndipo apo pavakabva vazotanga kuti temerera nyora. Vakatemerera inini nemusikana uya nyora. Takati tapedza kutemererwa nyora dziya dzehuroyi ndo pavakabva vazoenda nesu kurwizi kuya, then vakabva vazotanga kutigezesa, ndo kutotanga kutoroya kwandakaita. Mukomana Nashi inini ndakatoudzwa kuti ndainge ndichazoita vana vangani, uye zvekare nefriend yangu akatoudzwawo kuti ainge achazoita vana vangani. So inini ndakatoudzwa kutoti I was going to have 5 kids. I even knew the name of my husband mukoma. Me and my friend, we grew up, we went to college, we started working. I got married and I gave birth to my first child, whom I knew kuti one day mwana uyu ainge achazondifira. But you know, kana uine shavi racho iro rekuroya, you start to live in denial and you never tell yourself kuti that day will never come. Until I started losing my kids. I lost brother Nashi, 4 of my kids. Ndo pandakazopepuka ndikaona kuti izvi zvekuroya hazvitomborina kana pundutso zvachose mukoma. You do not get anything. Yes, here and there ndaizotiwo kana ndikasanganawo nen'angawo dzinenge dzichidawo uroyi hwangu ndobva ndazodzikamurirawo masimba angu, uye zvekare nevamwewo vaizouya kwandiri vachiti vanenge vachida kuti ndivape mishonga yekuti vange vachipfuwira varume vavo, because kana uri muroyi unotoziva mishonga yakasiyana siyana. But it was not even worth it. I lost 4 kids mukoma. Ndo pandakaona kuti zvandainge ndichiita zvainge zvisina maturo. Losing 4 kids because you have the power kungoti ndinokwanisa kungomuka usiku and then you leave your body and otozviona as a spirit uchitofamba uchitoroya vanhu. Let me tell you this, once you do that, when you are someone wekuti unokwanisa kuita magic dzakadaro dzekuti you can even leave your body, it is very addictive. Kune vamwe vanhu vanenge vasati vakambozviita
wait until it happens to you kuti wangowana some spiritual power so much that unokwanisa kuita magic dzakadaro dzekuti unotobuda mumba mako to leave your husband, to leave your own body sleeping next to your husband. Iwe obva wabuda mumba mako, obva watotanga kutofamba uchitoroya vamwe vanhu, kutoenda pamba pemunhu standing with authority, wototi iwe Susan, iwe unofanira kuti unge uchiuya kuzondikinurira door. Munhu yeye otouya obva atokukinurira door akarara mukoma, obva watotanga kutomupa zvekudya apa inenge iri poison nemishonga yakashata. Zvinhu izvozvo zvinokonzeresa kuti unge uchizogarwa nemamwe madhimoni akasiyana siyana, mamwe acho anoita kuti usazombofa wakabvuma mhosva dzako. It is sort like something that is a spiritual addiction. Ndokusaka muchiona kuti munhu kana kuri kunzi achireurura anokwanisa kutoti ndiri muroi, but at the end of the day otoita sekunge ari kutodada futi kutovhaira neuroi hwacho idhimoni rinenge richitotaura. Saka nguva yakazoti yakwana yekuti ndinge ndichizoisa mwana wangu pachijana, mwoyo wangu wakarwadza, ndikabva ndati kwete kana. Ndakatarisa murume wangu ndikanzwa mwoyo wangu uchirwadza. We had lost 4 of our kids. Uyo ainge akapedzisira kufa ndiye akanyanyisa kundirwadza because akashayika apo paainge ava form 6. My daughter had so much potential. She wanted to become a doctor, but I knew that we were going to eat her. Ndaizviziva kuti ndainge ndichazozvidyira mwana wangu ndega, and the people just do not understand things of the spirit. Mwana wangu uyu akati achiri kukura mukoma, panguva iya yekuti akatanga kumera mazamu, I started telling myself kuti one day ndikuda kuti paya mushure mekunge tamuuraya, paya patinenge tava kuzogoverana nyama, ini chandainge ndichida pachitunha chake ainge ari mazamu ake, nekuti ndo nyama yandainge ndakaona kuti iri tender and soft and inonaka chaizvo. Handina kana kumbogara ndakafarira steak from other parts of the human body, maybe matumbu, but I was not a fan of the other parts of the body. So ndaingofarira kudya mazamu uye zvekare nematumbu emunhu. So I finally gave up. Ndikabva ndati no, this is wrong. Hapana kana pandingazomboisa vana vangu vose pazvijana. Saka murume wangu iye aingofungidzira kuti hama dzake ndo dziri kuti roya uye zvekare ndo dziri kuraya vana, because when I get married ndakabva ndazotarisa mafamily dynamics and I had to use one of my most husband's hated relative, and then ndaiti kana ndobuda paya ndaingopfeka fesi yavo ivo vatete vacho vainge vakavengwa nedzinza rose. Saka vanhu vaingoti zitete iri zimuroi, apa vasingatombozvizivi kuti iye murora uyu wavainge vakagamuchira ndiye ainge ari muroi. One day the sun was going down and I started crying because I knew that when the sun is setting it means kuti shavi racho rehuroi rinenge rava kutotanga kutofamba riri dutu remhepo richiuya kumba kwangu, sezvo mazuva ekuti ndinge ndichiisa mwana wangu pachijana ainge oswedera. Mukoma Nashi ndakati ndakagara zvangu pacheya ndigere panze, I started crying pandakatanga kutonzwa dutu remhepo richisimuka. Imo mune muchingoti mhepo imhepo yangosimuka iyi, but unenge utori mweya mukoma Nashi. Saka ndakati ndakagara kudaro ndakabva ndatanga kuchema and ndikabva ndati panapa vamwe vanhu vanokwanisa kuzondiona ndichichema. I then went indoors straight to my bedroom ndokuchema ndokubva ndachema. Ndakati ndichichema ndakapfugama kudaro, then I heard a voice that told me kuti pisa zvinhu zvose izvo zvauinazvo zvawanga uchishandisa pakugadzirwa kwemhiko nekuroya vanhu. I did not even fight with the voice because it was so commanding. Anyway, ndakabva ndazotora zvinhu zvose zviya zvandainge ndichishandisa. Ndainge ndiine jira rangu dzvuku rainge riri red, and ndo randaiwanzo kufuka iroro kana ndiine munhu wandinenge ndichida kuti ndinge ndichimuurayisa.
then ndainge ndiine imwe mbiya yangu uye zvekare nekamwe kahari kangu kandaiva nako, saka ndo zvandaishandisa izvozvo kana ndichida kuisa macases pamusoro peupenyu hwako. Uye zvekare ndaiva nemutsvairo, but mutsvairo uyu wasiyana nemitsvairo yatinoshandisa mudzimba. Tsvairo iyi tainge takaigadzirirwa nevamwe gogo apo patainge takatanga kuita zvekuroyi, saka vakatigadzirira mitsvairo iyi vachitoshandisa zvitanda mukoma, but it was not that big of a broom. So ndakabva ndatora mutsvairo uya ndikabva ndatora zvose ndikabva ndazoenda kuseri mukoma ndokubva ndatanga kupisa zvinhu zvose zviya. Ndakati ndichizvipisa zvinhu izvi mukoma pakabva paputika kuita sekunge rainge riri bhomba rakaputika. Chinhu ichi chakaputika mukoma, munoona kana kuri kunzi munhu unenge uchipisa kana marara, then munenge muine zvima empty roll on kana kuti zvima perfume, kind of an explosion that takes place. Ndo zvakaitika ipapo mukoma, everything exploded and then it kept burning and burning, but moto wacho wainge wava kurakidza kuti wainge usisina simba. Mukati memoto mainge muine chainge chirimo chairakidza kuti chainge chava kushayisa moto wacho simba. Ndikanzwa voice rakanditi, tora petrol iri mugaraji udire zvinhu izvi zvinge zvichitsva. Mukoma ndakamhanya kugaraji apa ndainge ndava kumhanyidzana nenguva ndisingadi kuti murume wangu ange achizondiona ndichipisa zvinhu izvi, because ever since we had gotten married zvinhu izvi ndainge ndichingogara ndiinazvo, but asingatozvizivi kuti zvinhu izvi ndainge ndichigara nazvo mubedroom. I went to the garage in a rush ndikabva ndatora chimwe 10 liter can that was half full of petrol. Ndakadzoka ndikabva ndadira petrol yose iya. Zvinhu izvi zvakatanga kutsva mukoma. To my surprise, mbiya iya uye zvekare nehari iya zvakatsva mukoma zvikatanga kutonyunguduka. After that mukoma ndo pandakabva ndachizodzokera mumba. In the meantime ndainge ndichitonzwa mavoices, handiti zuva rainge rotorereka, saka ndaitoziva kutoti ndo nguva iya yekuti sevaroyi tinenge tava kutanga kuwana simba, because iro zuva pachezvaro rinotishayisa simba sevaroyi. Saka ndainge ndotonzwa mavoices avo, zvose zvavainge vachitoudzana vachitotaura vachindinyeya mukoma Nashe ndaitovanzwa nezvose zvavainge vachindirongera. Wani wacho ndiye akabva azoti, kana wakateerera tinozviziva kuti wakateerera, ziva kuti kana uchifungidzira kuti wakangwara, handiti wangu mwana wakamudya kaiwe, wakadya mazamu nesikarudzi yemwana wangu. Manje ziva kuti wako mwana uzomuuraya, ndichamudzvinya ndigomudzipa neangu maoko awa kusvika afa. Mukoma Nashe akabva anditi, ende tikuda kukurwadzisa tichauraya wako mwana tigokuurayira murume tizouraya iwewe, ende kana takuuraya ndoda kudya yako sikarudzi uye zvekare nemazamu ako sezvawakaita mwana wangu. Ndakabva ndatanga kuchema pipe ndigofamba ndikaenda kubedroom. Ndakati ndava mubedroom ndikabva ndaramba ndichingonamata mukoma. Ndichinamata kudaro, their voices, they seemed as if they were fading away. I have so many stories, but I'll come back with a full confession because I do get busy a lot at work nekuda kwebasa randinoita, but kana ndikawana mukana I'll come back with a full confession. Patori nedzimwe nguva dzekuti mushure mekunge ndatanga kunamata ndaitona mweya chaiyo yemadhimoni. Mweya iyi yaibhururuka yauya yobva yazomhara payard, yaitotanga kutonhonga matombo, yobva yatanga kukanda matombo aya pamusoro pemba. But I thank God kuti even though I lost 4 of my kids, at least Mwari vakandiwanira nyasha. It is not easy, let me tell you. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Pakaipa. One. Strange things indeed they do happen in this world.